Kuderera kuri kuita huwandu hwevanhu vari kubatwa nechirwere cheCovid-19. Totarisa zvekare vaya vari kurwara zvekupinda muzvipatara kana huwandu hwevanhu vari kurasikirwa neupenyu nekuda kweCovid-19. Zvinotiratidza izvo kuti nyika yeZimbabwe pari zvino izvi yabuda muhondo yatanga tichirwisana neyatinoti fourth wave, iyo yanga ichinyanyokonzerwa nemhando yeCovid-19 inonzi Omicron variant, iyo yanga ine ukasha kana huturu hwakanyanya hwekutapurira kana kutapurirana chirwere cheCovid-19. Asi hazvireve kuti senyika tochikanda mapfumo pasi sezvo tabuda munjodzi yefourth wave. Zvinenge zvakanaka kuti nyika yeZimbabwe irambe ichikurudzira mabasa edzidziso maringe nechirwere cheCovid-19. Zvinenge zvakanakawo zvikuru kuti vana veZimbabwe vange vachiramba vachiuya nehuwandu hwavo kuzobayiwa nhomba yekudzivirira chirwere cheCovid-19. Nyika yeZimbabwe tikada kutarisa dzimwe nyika zhinji dzemuno muAfrica, hupfumi hwedu hauna kunyanyosimba, asi mukatarisa chirwirangwe chakaitwa kurwisana neCovid-19 ndo zvimwe zvakazoita kuti huwandu hwevanhu vari kubatwa husanyanyokwira zvakanyanyisa, uye kuti vanhu vari kurasikirwa neupenyu huwandu hwavo zvekare husanyanyise kukwira. Hurumende yeZimbabwe yakaedza kuwinza mishonga nhomba dzekubaya vanhu dzeCovid-19. Uye masangano akasiyana-siyana akava nekupa dzidziso kune veruzhinji maringe nekutevedzera hurongwa hwekudzivirira chirwere cheCovid-19 sekutarwa kwazvinoitwa neWorld Health Organization, kunyanya-nyanya tichitarisa nhau yekupfekwa kwemamaski, maface masks, totarisawo nhau yemagungano, kugara madaranganwa, tichitarisawo zvekare nhau yekubayiwa iyo nhomba iyoyi yeCovid-19, izvo zvaita kuti nyika yedu yeZimbabwe isanyanyorasikirwa neupenyu hwevanhu vakanyanyisa kuwanda. Asi chimwe chiri kutifadza inhau mabooster jab, kana kuti nhomba yetatu, iyo yave kuwanikawo zvekare kune vaya vanenge vakakodzera kuti vaende kunobayiwa. Saka zvinenge zvakanakirawo zvekare veruzhinji kuti tirambe tichibuda tichienda kunobayiwa, sezvo nhomba dziri kuwanika kumakirinika, nekuda kwekuti Covid-19 haisati yapera, kunogona kuzouyawo dzimwe mhando zvekare dzemavariants anogona kutouya ine ukasha hwakanyanyisa, zvozoita kuti vanhu vakawanda vaya vanenge vasina dziviriro yakanyatsosimba vazenge vachikurirwa kana tazoita dambudziko rekuwana imwe variant kana kuti imwe wave ingave yatingati fifth wave inokwanisa kuuyawo zvekare. Totarisa mabasa echenjedzo kungave kuzvikoro, kunyanya-nyanya iyo nguva inoyi zvikoro zvavhurwa. Tinozviziva kuti kuzvikoro ikoko kwaitawo dambudziko rematicha vamwe vari kugunun'una, kumwe kuzvikoro vana vanenge vachingombeya vari vega vasina vaya vanenge vachivapikita. Saka toda kuramba tichikurudzirawo zvekare kuti hatidi kuti kuzvikoro kuzova maepicenter kana kuti mahotspots eCovid-19. Zvinenge zvakanaka kuti mabasa edzidziso kuzvikoro ikoko anga achiramba achisumudzirwa, kunyanya-nyanya isu vabereki
tisu tatoone basa guru, sezvo kune zvimwe zvikoro varedzi vacho vasiri kuuya kumabasa. Ngatiitei kuti vana pavanoenda kuchikoro vange vapiwa mamaski. Tivakurudzire kuti vasapote vachibvisa mamaski avo apo pavanenge vachisangana nevamwe vana, varambe vakapfeka mamaski. Toramba tichivakurudzirawo zvekare kuti vange vachisanitaiza maoko, kugeza maoko zviya nemasanitaiza nemvura inochururudzwa. Uye pavanenge vari kuzvikoro ikoko, nhau yemadaranganwa, ekugarwa madaranganwa, vana ngatirambei tichivakurudzira zvakanyanyisa, nekuda kwekuti zvaakuonekwa kuti dzimwe mhando dzaakuuya mazuva ano dzemavhariensi eCovid iwawa dziri kubatawo zvekare nevana vadiki. Saka zvinenge zvakanaka kuti vana ivava tinge tichivapawo dzidziso iyoyo. Asi toda kuramba tichikurudzira veruzhinji muno muZimbabwe kuti COVID haisati yapera, COVID ichiriko. Zvinenge zvakanaka zvikuru kuti tese tinge tiine chekuita nekurwisana nechirwere ichi. Totarisawo zvekare, tinoona kuti tine macaregivers, vanga vari macommunity health workers kana kuti ana mbuya utano, mavillage health workers vatinavo kumaruwa vaya, nemunzvimbo dzemumadhorobha muzhinji taanavo zvekare macaregivers iwawo. Saka tinoramba tichikurudzirawo zvekare kuhurumende kuti ivavo vakakoshawo zvikuru, saka ngavapiwewo zvidziviriro, ngavapote vachipiwawo zvekushandisa zvakakwana. Angava ariwo maface mask, ngavange vachionekwawo kuti vapiwawo maface mask akakwana, vange vachipiwawo masanitizers, kuitira kuti vasazosangana nedambudziko rekutapurirwa nechirwere cheCovid-19 apo vanozenge vachibatsira vaya vanenge vasangana nedambudziko reCovid-19. Ngatirambei tichivakoshesa ivava, kunyanya ana mbuya utano. Tinoziva kuti dzimwe nguva vanenge vasina zvakakwana zvishandisiro, saka ngavapiwe zvishandisiro zvakakwana kuitira kuti ivo vakwanisewo kuzotibatsirawo nekubatsira vanhu vavanogara navo mumanharaunda dzavo imomo, vasingazopinda panjodzi yekutapurirwa nechirwere cheCovid-19. Saka mabasa edzidziso ngaaramba achisimudzirwa mberi, mabasa echenjedzo ngaaramba achisimudzirwa mberi, nekuda kwekuti COVID haisati yapera. Ngatirambei tichidzidzawo nezviri kuitwawo kune dzimwe nyika. Tiri kuona vamwe vari kutosangana nekutoti vari kutorasikirwa nevanhu vakawanda neupenyu. Saka isu sevana veZimbabwe tanga taita rombo rakanaka rekuti hatina kunge tazonyanyorasikirwa nevanhu vakawandisisa zvakanyanya. Takada kutarisa mamiriro akaita mabasa edu ezveutano muno munyika, mamiriro akaita mabasa ezveupfumi. Ndodavira kuti seZimbabwe takagona zvakanyanyisa. Toramba tichikurudzirawo zvekare matraditional leaders, vatungamiri, vangave vekumakereke, vangave vemumatunhu, ngavarambe vachikurudzira vanhu vavo, vangave vanhu vavo vemakereke imomo, kuti varambe vachienda vachinobayiwa. Vaya vangasati vabayiwa ngatiwanei mukana wekunobayiwa. Vaya vanonzi mavulnerable groups ngavaendewo zvekare vanobayiwa booster, nokuda kwekuti vatinge tichinyatsowana dziviriro yakakwana tese. Tatenda.